Tino muchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi weku Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naVakaston Betera, Assistant Publishing Director ku East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ndiye ari kutiisira into sign language. Kwazai vateereri vaBetera. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya yatinawo nhasi unoti Mwari anoregerera mutadzi anobvuma. Mwari anoregerera mutadzi anobvuma. Regerai vaBetera vatitungamire. Chidzidzo chedu toda kutanga nekuverenga mubhuku raGenesis. Genesis chapter 29 verse 32 kusvika pa35. Genesis 29 verse 32. Rea akava nemimba akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Rubheni, nokuti wakati Jehovha wakaona dambudziko rangu, nokuti zvino murume wangu uchandida. Akava nemimbazve akabereka mwanakomana akati, Jehovha wakanzwa kuti handidikanwi, naizvozvo akandipavo uyu, akamutumidza zita rinonzi Simeoni. Akava nemimbazve akabereka mwanakomana akati, zvino nguva ino murume wangu uchandinamatira, nokuti ndamuberekera vanakomana vatatu, naizvozvo zita rake rakanzi Revhi. Akava nemimbazve akabereka mwanakomana akati, nguva ino ndicharumbidza Jehovha, naizvozvo wakamutumidza zita rinonzi Judha, akaguma kubereka. Paverengwa naPastor ndo panotanga family yaJacob. Jacob anonzi mudzimai wake Leah akamuberekera vana 4. Wekutanga anzi ainzi Reuben, wechipiri ainzi Simeon, wechitatu ainzi Levi, wechi4 ainzi Judah. Akazoita vamwe vana pamusoro peivava. Asi kwanhasi toda kumbotenderera pane ivava vari 4 tione kuti chii chaiitika mufamily iyoyi. Chidzidzo chedu chiri kuti Mwari anoregerera mutadzi anobvuma. Pavakomana mumwe wacho takamudzidza Pastor Judah. Uya wokunorora ndobva aita vakomana vatatu, Eri naOnani naShera. Wekuzotsotsa murora achiti mukomana kana akura ndichaita akugare nhaka. Ndobva Judha apedzisira azorara nani? Nemurora naTamari. Saka pandiri kuda ndepanonogumira nyaya iyi yaJudha naTamari. Takambopadzidza, ndoda kuti muverengere futi vateereri. Arara nemurora, zvazobatwa pachena, murora aburitsa pachena, ndimi muridzi wenhumbu. Ndoda kuti muverenge kuna Genesis 38 verse ya 25 na26. Tinzwe chimiro chakatorwa naJudha aona kukanganisa kwaaiva aita. Genesis 38 verse 25 na 26. Zvino vakati vachiuya naye akatuma shoko kuna baba womurume wake achiti, ndine mimba nomurume une nhumbi idzi. Akati, docherechedzai kuti izvi ndezvani? Zvinoti chimhete norwonzi netsvimbo. Judha akazviziva akati, iye wakarurama wokundeni,
nokuti handina kumupa Shera mwanakomana wangu, haana kuzomuzivazve. Panapa tikona Judha akaita upombwe wakadaro wakaipa zvekuti akahuita nemuroora pakatobuda vana. But pari kunopera nyaya Judha ari kunomentena muroora, dai ari nhasi maintenance pamwe chete nekurera vana vakazvarwa ipapo. Achiita izvozvo hazvina kumukonzera kuti anzwe kuda kuzorara zvakare nemuroora. Haana kuzoswedera kwaari kureva kuti tsika yeupombwe akabva aimira, asi akaramba achitora responsibility yekurera. NdiJudha mwana wechifo waJacob. Toda kumuenzanisa nemumwe mwana pane vataverenga 4 avo. Tomuenzanisa naRubheni. Ndoda kuti muverenge firstborn. Tinzwewo nhoroondo yake kuti yakamira sei. Verengai kuna Genesis 35 verse ya 22. Genesis 35 verse ya 22. Zvino Israeri agere munyika iyo, Rubheni akandovata naBhiria, murongo wababa wake. Israeri akazvinzwa. Rubheni firstborn iri kunzi yakangoitawo chivi chekurara nehama chinoenzana nechaJudha. Pakuti Rubheni akatonorara nemudzimai wababa, Judha akarara nemuroora, asi Rubheni akarara nemudzimai wababa. Muchidzidzo chapfuura chiyamufundisi, Bhaibheri rakaisa pachena kuti kurara nehama kakurarana kemhando dzakadayaka kanosemesa Mwari kaisadiwa. Zvekuti kuita kwakaita Rubheni nekwakaita Judha kwese hakugamuchirike pamberi paMwari. Vakatadzira Mwari. But kana macherechedza Bhaibheri, pakatadza Rubheni avata nemudzimai wababa, Bhaibheri riri kuzongonopera richiti Jacob akazviziva. Hapasi kutaurwa zvakaitwa naRubheni kuti arara nemukadzi wababa ane usori hwaakaita here kana kutendeuka hazvipo. Iye ndofunga akangofara kuti kana vazviziva so what. Because Bhaibheri riri kutoti baba vakazviziva, but Rubheni manje hazvina kupinda maari kuti aone urombo paunhu hwaaita kuti hwakaipa. Kwaari akangosiya yakadaro nyaya yacho. Zvabatwa chete zvatopera. In other words, akangonoita mudhiniwe. Ameno makamboridzwa here varero. Rekungoti uri kuti zvabatwa so what? Opezwa ngoti ndini wekutanga here. So what? Zvinyowane here. Muri kunzwa ndo pfungwa yakaitwa naRubheni iyoyo, but chivi chavo chine zera rakangoinzana nechakaitwa naJudha. Saka chiri kusiyanisa vakomana vese vaita upombwe hunoinvolva kuhama. Rubheni ari kungonosiya zvakadaro, Judha ari kutendeuka obva atsidza tsika yakadaro. Zvakadaro zvekuti panopinda namakore mufundisi, nguva ichifamba kutozosvikira Jacob baba vevakomana avakufa, chinoratidza kuti tsika yaina kusiyiwa. Ndezvakataurwa nababa avapa nhoo dzekufa, vakukomborera vana vavo. Ndoda kuti muverenge kuna Genesis 49. Verengai kubva pavhesi ya 3 kusvika pavhesi ya 7. Genesis 49 verse 3 kuenda pa7. Rubheni, iwe uri dangwe rangu, simba rangu nokutanga kwesimba rangu, ukuru hwokukudzwa noukuru hwesimba. Unotutuma semvura, haungavi noukuru, nokuti wakakwira kuuvato hwababa wako ukahusvibisa, wakakwira kumubhedha wangu. Simeoni naRevhi, vana vamai vamwe, minondo yavo inhumbi dzokurwa nesimba. Mweya wangu rega kupinda pakurangana kwavo, kukudzwa kwangu rega kusanganiswa neungano dzavo. Nokuti pakutsamwa kwavo vakauraya vanhu, nokuda kwavo vakagura marunda eng'ombe. Kutsamwa kwavo ngakutukwe, nokuti kwakanga kuri kukuru, nehasha dzavo nokuti dzakanga dzakaipa. Ndichavaparadzanisa pakati paJakobho nokuvaparadzira pakati paIsraeri. Ndibaba vari kutaura mashoko ekupedzisira, vachitaura kuvana vavo. Saka wekutanga ive Rubheni, ndiye abvanzi Rubheni ka uri simba rangu, ndiwe mwana wangu wokutanga. Asi kutaura chokwadi, haufaniri kuramba uri mukuru.
nekuti wakarara nemudzimai wangu. Saka zvazviri kureva pastor zviri kuratidza kuti kusvikira kubva paitwa nyaya inaRubheni kusvika baba vakunofa kuratidza kuti hapana shanduko yakaitika pana Rubheni. Ende havana kuyanana vanhu ava panyaya iyi nababa kuti aende kuna baba onoti baba I'm very sorry, haana kudaro, akangosiya yakadaro. Ndo paari kukundwa naJudha. Saka zvazviri kureva mai ndezvekuti ariye first born baba vabva varamba kuti haucharambe uchitungamira. Saka zvazvaireva pataverenga paya Jacob anga inowana 4 Rubheni, Simeoni, Revhi naJudha. Saka akufanira kuita mukuru ndaanoteerera. But vakomana vaiteerera 2 pane pakambobhinywa hanzvadzi yavo yainzi Dhina. Ndobva vanoponda vanhu vekushekemu, ndobva vanyepera baba kwakunoponda vanhu vakomana vairapa. Pavakadzoka baba hazvina kuvafadza, vakati vanangu muri mhondi chaidzo, hasha dzenyu dzisingadzorekei hasha rudzi. Hazviiti kuti muite vatungamiriri vane hasha dzakadaro. Ivo panze poti vayanane futi nababa kwakutotaura rafu zvikanzi iye aitirei kudaro nehanzvadzi dzedu, panze pekuti varatidze kuti vaone kuti varwadzisa baba pavari kutsiurwa. Saka vanga vasingatsuurike vakomana. Saka vabva vanzi futi kunyange muri mime maakuteedzera kutaura chokwadi handichada kukuonai muchifambidzana muri 2 munofurirana utsinye. Saka ndudzi dzavo nevese vaizobva kwavari handi ndakuvaparadzanisa. Saka kunobva kwasvika pane wechi4 Judha ndiye wandauda kuti muerenge kuna Wakoronike wekutanga chapter 5 verse ya 1 na 2. Wakoronike wekutanga 5 verse 1 neverse 2. Vana vaRubheni mwana wedango waIsraeri, nokuti ndiye wakanga ari wedangwe, asi zvaakasvibisa nhoo yababa vake, udangwe hwake hwakapiwa vanakomana vaJosefa mwanakomana waIsraeri. Naizvozvo mazita amadzitateguru haaverengwe nokudangwe, nokuti Judha ndiye wakanga ari mukuru pakati pavana vababa vake, mutungamiri akabva kwaari, asi udangwe hwakanga huri kwaJosefa. Muri kuona zvazoita nyaya. Bhaibheri riri kuti kutaura chokwadi udangwe hwaive hwaRubheni. But Mwari akahubvisa utungamiri akahuendesa kuna Judha. Saka iye zvinezvi utungamiri hauchaverengwe tichikaunda Rubheni mukuru, nekuti akavata nemukadzi wababa. Imbondudza chii chainyanyokoshera kuita dangwe? Kuita dangwe ka zvaiti panhaka. Dangwe raiwana zvakawanda kudarika vamwe. Zvakare kana huri umambo hwaienda kudangwe, utungamiri. Zvakare muimba yaJakobho ndo maizonoberekerwa Mesiya. Saka dangwe imomo ndo maifanira kuzobva mauya nedzinza rainosvika kuna Mesiya. Saka chakanga chisiri chinhu chidukwayo. Saka Vakoronike pairi kutaura pa iri kuedza kuburitsa kuti zvese zvamatsanangura izvi zvakashayikwa kuna Rubheni nemhosva yekuvata nemukadzi wababa nekusatendeuka kwaakaita. But sei zvaakuiswa pana Judha akangoitawo semuchivi? Judha mutsauko uri kubuda pavaviri ava chitema chavo chakafanana chekurara nehama. Asi Judha akazotendeuka. Ndo zvasiyanisa vatadzi vaira. Zvakadaro zvobva zvatongodaro. Saka vateereri muri kuona here kuti nyaya idzi dzakafanana dzaJudha naRubheni. But nengari yekuti Rubheni azvitora sei ndo zviri kunodhitemaina kuti future yake yakamira sei. Ndoda kuti muverenge pana Deuteronomy chapter 27. Verengai verse 20 to 23. Deuteronomy 27 verse 20 to 23. Ngaatukwe munhu unovata nomukadzi wababa vake, nokuti wafukura nhere yababa vake. Zvino vanhu vose vanofanira kuti amen. Ngaatukwe munhu unovata nemhuka ipi neipi. Zvino vanhu vose vanofanira kuti amen. Ngaatukwe munhu unovata nehanzvadzi yake, kana nomwanasikana wababa vake, kana nomwanasikana wamai vake. Zvino vanhu vose vanofanira kuti amen. Ngaatukwe munhu unovata namai vomukadzi wake. Zvino vanhu vose vanofanira kuti amen.
Panapa Bible riri kutsanangudza zvatakambodzidza kumashure kuti upombwe huri kutenderera pamapoka ataurwawo. Muchirungu inenge itoti cased be. Kurati ngave munhu ari cased mufundisi. Saka muri kuona here kuti chatotanga kutaura ndechekuti ngaatukwe munhu anovata nemukadzi wababa. Ndo zvakaitwa nani? naRubheni. Ende tiri kuona zveshuwa kutukwa kwacho kuchitozozadziswa pakuti abva abvisirwa udango, abva abvisirwa nyaya dzenhaka, nenyaya dzekuti Mesiyasi achaya nemumhuri make dzabva dzabviswa. Saka ndinoda kuramba ndichidzokorora kuateereri kuti zvivi izvi zvandiri kutaura namufundisi tiri mustudio, zvimwe zvivi zvacho zvakatopera kare maresults acho. Muri kunzwa pari kunzi hanzi sangano rese ngariti amen. Kurati hazvichinjike. Amen kurati ngazvigare zvakadaro. Saka Bhaibheri rikati ngaatukwe munhu anovata nehanzvadzi yake, ipapo vanhu vese vachati amen. Zviri kureva Bhaibheri riri kuti nyaya yemhando yekurara nehanzvadzi yakatoitirwa amen kare. In other words, yakatoita kunge yasiliwa naMwari. Rutongo rwacho rutoripo. Rutongo rwacho ruripo. Ukawanikwa uri kurarama munyaya yakadaro nhasika, uri kurarama nyaya yakapera kare, uri kurarama nyaya ine anza yakatoitwa anza kare, yakatoitirwa amen. Saka chingatoita kuchinjwa nyaya iyi kutendeuka kwako iwewe. Saka zvakaitwa naRubheni akararama munyaya yakaitirwa amen, inyaya yakatopera kare, rutongo rutoripo. Saka iye munhoroondo yake ararama muchivi chakatoitirwa amen kare, haana futi kuda kuzotendeuka. Saka makuonawo koronike yakuti yaiwa iye zvinezvi hatichakaunde utungamiri uchibva kuna Rubheni wakabviswa. Saka muchaona kuti mukurarama kwatinoita tine vanhu vane zvikomborero zviri kubviswa pavari nengari yekuti vararama munyaya dzakapedzwa kare rutongo neBhaibheri. Ararama nyaya idzodzo iye obva asindimara futi oramba kubvuma. Tinoda kutenda vateereri, tida kumbopinda pakunzwa kambo. Asi pfungwa iri kuramba ichisumuka apa ndeyekuti kutadza kunovengwa naMwari, asi mutadzi anobvuma Mwari anomugamuchira. Regai timbonzwa kambo tigoya toenderera pamberi. Ungasununguke muchitema riri bozima mumaropa, ungakurire chitema riri bozima muropa, kune simba rinoshamisa muropa. Riri bozima mumaropa, uya pakavari unojena. Riri bozima muropa, kune simba rinoshamisa muropa. Shamisa umaropa enyenye, munoda kuchenezwa sechero. Riri bozima mumaropa, mawara asamba neroparo. Riri bozima shamisa muropa, kune simba rinoshamisa mumaropa enyenye, munoda here kumushandira.
simba rinoshamisa mumaropa awo enyenye. Kune simba rinoshamisa muropa awo enyenye. Kune simba rinoshamisa mumaropa awo enyenye. Tinomuchingamidza vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Mwari anogashira, anoregerera mutadzi anenge abvuma. Handei pamberi muranda washe. Tapedzisira kuverenga kuna Deuteronomy 27 vhesi ya20 to 23 yadzokorora ichipamhidza zvivi zvine chekuita neupombwe zviri kunzi naMwari. Vanoramba vachirarama mazviri vanoramba vari vanhu vakatukwa, especially kana vasiroda kutendeuka. Saka Bhaibheri kana riri kutoti ngaatukwe anoti ndiMwari ari kudaro. Nyaya iyo haisi yakareruka vateereri. Hatibvei mutsika dzakadaro dzinozotipa kufamba nekupinza mhepo mumusha. Pamwe pacho tinozoshamisika kuti sei zviri kudai mudzinzare kwedu. Zvivi zvatiri kuramba tichitaura namufundisi izvi, dai takumbira simba Mwari atibvisa mazviri, nekuti Mwari haadi. Pandinoda tichienda mufundisi, tiri kuona Mwari ari kutorera Rubheni leadership, omutorera nhaka yainzi double portion inopiwa dangwe. Leadership oikanda kuna Judha. Double portion yopiwa kumhuri yaJosefa, uye wokuramba kurara naPotifa. Vana vake ndo akabva wapiwa mugove miiri wehufirst born, asi utungamiri hwaakuna Judha. Saka kana Mwari achitora nyaya idzi zviri serious zvakadaro zvekuti anobvisa zvikomborero pazvanga zviri, oisa pamwe, sei isusu panoitwa zvivi zvemhando iyi atitore atizvione nemaonero aMwari? Nekumwe kutaura ndiri kuti tikaita munhu anga ari mutungamiri saRubheni opinda muchivi chakadai chisina kugadziriswa, kwatiri isu vanhu tinongoona zvakanaka, tinongosiya achiramba achitungamira. Pandiri kuita pfungwa ikai, ndoda kuti muverenge kuna Timoti wekutanga chapter 3 verse 2 kusvika pa7. Munzwe zvinotaura Bhaibheri kuti mutungamiri anofana kuva munhu akadi kureva mutungamiri wekusangana, but zvinozogona kubatanidzira utungamiri hwese. Verengai munzwe 1 Timothy chapter 3 verse ya 2 to 7. Naizvozvo mutariri unofanira kuva munhu usina chaangapomerwa, murume womukadzi umwe chete, akangwara, akachenjera, unomugarira wakafanira, unoitira vaeni rudo, unoziva kudzidzisa, usingadi waini, usingarwi, asi munyoro, usine gakava, usingakare mari, anobata imba yake zvakanaka, une vana vanozviisa pasi, nomugariro wose unokudzwa. Kana munhu asingazivi kubata imba yake, ungachengeta seiko kereke yaMwari? Asava mutendi mutsva kuti arege kuzozvikudza, atongwe sadhiabhorosi. Uyezve unofanira kupupurirwa zvakanaka navari kunze, kuti arege kuzvidzwa nokubatwa mumusungo wadhiabhorosi. Saka kwanzi mutungamiri anofana kuva ari munhu asina chaanopomerwa. Anofana kuva ari murume wemukadzi mumwe chete. Zvikanzi haafane kuva ari anodhakwa, ndozvataura Bhaibheri. Zvikanzi chimwe chinhu, anofana kugona kubata imba yake zvakanaka. Asi madziro ari kurehwa imba mumhuri ndoperukusaka vana vari kunzi vana vane mugariro unokudzwa. Very good. Vana vacho vaite mugariro unokudzwa, iye achibata imba yake zvakanaka. Zvikanzi opupurirwa zvakanaka nevari kupi? Nevari kunze, vasinganamate vamupupurire zvakanaka iye achinamata. Zvikanzi munhu kana akadaro manje, aiwa ngaatungamire. But pandinoda kuramba nchidzoka ndepekunzi ane vana vane mugariro wakanaka, achibata imba zvakanaka. I know pari kureva behavior yevana, but pari kureva futi kutogara kwevana.
Saka mubvunzo wangu manje ndiri kuti inini mufundisi ndimuchatondibatsira ndimi wafundisi. Tine vafundisi nevatungamiri vedzinamato vane vana vasiri kugara zvakanaka nekuda kwababa kwavari kwacho ikoko. Iye kubata imba yake zvakanaka haasi kuibata zvakanaka nekuti anenge atori nevamwe vana vaasiri kugara navo vekusaidi. But tinosiya munhu akadaro achiramba angori mutungamiri. Because pfungwa yandiri kuda apa ndeyekuti Mwari akabvisa Rubheni pautungamiri nemhosva idzi. Obva atirayira kuti weduwewo kana makutsvaga mutungamiri ngaava akachena pamhosva idzi. But isusu hatisi kupagadzirisa ipapo imbondibatsirai mufundisi. Unoona chinoita vanhu ka nguva zhinji vanhu havatarise zvinhu sematarisiro anoita Mwari. Alright. Because kutarisa kwaMwari ndiko kwaari kutoreva mushoko. But vanhu panozopinda humwe humunhu munyaya dzekunamata. Like vamwe vanogona kuti kana wazviona kumwe kutya chaiko kunokonzeresa kuti vanhu vangosiya zvakadaro. Vosiyawo. Ukazozvitanga dzakutanga kutaurwa. Nokuti vamwe vanobva kuti ndimi kama makabva kudenga nezuro. Saka vanhu kana vaakunzarwa manje zvinovanetesa manje pakutsiura nyaya. Because zviri kuitika anokona Jacob baba vevakomana 4 ndiye ari kutotanga kutaura kuti iwo Rubheni wakavata nemudzimai wangu aucharambe uri mukuru. Ndobva taona kuna wakoronike kuti Mwari ari kutaura kuti zveshuwa ndabvisa ukuru kwauri. Tikuona Jacob ari kuzviita, Mwari ari kuzviita. But isusu vanhu manje tinobva tadai so. Iyo yamataura iyi. Unonzwa vanhu vachiti aiwa musakanganwa kuti kuchechi chipatara tiri varwere vanorwara zvakasiyana siyana patoripa. Saka zvinobva zvadyara pfungwa yekuti nyaya idzi Mwari achida kuti dziitwe semaonero ake hadzisi kuitwa manje. Vanhu havakati kuchechi tiri varwere. Hanzi mumwe ane flu, mumwe ari kutemwa nemusoro. Iwe ingozva zvawafambira kuti uri murwere. Iye kana dhokota achirwara haarapere mupatient yauri. Ari pajuti anorapaka. Saka kana tasangana kuchechi tiri vatadzi tese hongu asi chitema chofanira kutsiurwa. Because shungu dzandinadzo tiri muno mustudio mufundisi ndedzekuti pandaitarisa nyaya yechitema chiri kutenderera paupombo chiri kuratidza kuti chinopinza mhepo musha uye chine kutukwa kwakanyanya kuri pane vanoramba vachirarama machiri. Saka tambobva kuna naDhavhidhi kwese taona mudzimuri chitema ichi chiri kuita kunge chinosiyiwa kumakereke. Vanhu havadhire nacho sezvavanofanira kuchiita. Saka ndiri kutya kuti manje Mwari haazere anogona kutozoisa chituko chake musituation yakadaro. Unoziva zvinoita Mwari kana akatitarisa so patinenge takagara mungaa mumhuri munharaunda kana muchechi kana pakaita chitema chiripo vanhu vochiziva vorega kubata chitema sezvachinofanira kuitwa. Mwari anoverenga vanhu ivavo vari mumhosvawo nemunhu aita mhosva iva. Zvekuti pamwe pacho Mwari anozoregera posumuka mweya wechitema unodhila nechitema chaitwa. Ndosaka makazoona paya Amunoni paakabhinya hanzvadzi. Dhavhidhi ndiye anga ari mambo ari mutungamiriri zvakare. Murayiro waiti abhinya nearara nehama anofanira kufa. Ndozvaifanira kungoita Dhavhidhi sezvakaitwa nachida chakuti ndauya apiswe. Dhavhidhi aifanira kungoti Amunoni ndauya apondwe nemabwe afe. But iye manje akabva aremerwa nekuti anga atadzawo abata mukadzi womunhu saka ndobva angosiya zvakadaro. Saka Mwari zvaakazoita manje akabvisa simba rekuzvidzora kuna Absalomu. Ndobva aregera mweya wezvakashata uchikunga muna Absalomu wekuponda. Saka Absalomu ndobva aponda kuranga Amunoni nechimwe chitema. Saka kana chitema mukachisiya musingachirange Mwari anobvumira kuti pasumuke chimwe chitema choranga chimwe chitema.
Alright. Saka izvozvo vanhu vanofanira kugara zviri clear kuti chakaipa ngachidhiriwe nacho sezvinorayirwa naMwari, sezvinotarisirwa naMwari. Alright, ngatimbosiyai kutungamira kukereke. Alright. Tomboti mumusha. Kune mumwe anoramba achingonzi ndiye anofana kupa final say. Vanhu vachishandisa mari yaainayo. Pakuti pakuenda kunhamu ndiye anenge achitakura vanhu vese nemota yake achidai. But unhu hwaari kurarama huri uhu hwatataura hunotukisa naMwari. Ende pasina chaari kuita kuda kuhugadzirisa. Ende unoziva imomo musha zvauri kutaura Betera, kune vamwe vakomana kuti anenge aine musikanzwa anobva abatwa ndiye abhinya mwana waba muningi ndiye azodai so ndiye azodai so, but vamwe votya manje kuti vakamutsiura haachazoparticipate mumichato nemidzinhamo. Anobva apinde munyaya dzacho. Zviri nanika kuviga munhu makamuputira negumbeze pasina kofini pane kutengerwa kofini muchiputira mune kupurusira chakashata. Because zvazviri zvinomufundisi muzomboongorora muri vafundisi. Dzimba zhinji zvino anoita unga ane leadership kutungamira asikura pamakore ndaane mari asi kazhinji kacho anenge achirarama hunhu ihwohwo. Uri right. But pasina ari kumbomuti kana kuti chakati mukada kuita noise pari kuitwa zvikuitwa nyararai museya Mwari kutaura. But achirarama vanhu tiri kuramba tichisiya munhu aine utungamiri yetu kuna Mwari aita akaona munhu ararama mutsika inotukisai aibvisa zvikomborero izvozvo opa kune vanodhiserva. Unoziva chimwe chinhu chisingazikamwi navanhu ka ndechekuti munhu kana achiita zvakaipa mukamirisana naye kumuti uri wrong maita kuti hasha dzaMwari dziderere pamunhu iyeye. Alright. Because mukamirisana naye chaichero mukapopotedzera iye akazozviona kuti ndatadza kudzoka kwaanoita pakutadza kwake kunoderedza hasha dzaMwari. Wakona zvakaitwa naFitness pashiti uyawo kunobaya uya angatora pfambi munhu anga abva nepfambi yake kumoabika masikati so kwakutofora vakateerana kwakunopinda mutende masikati machena ndozvinoita chitema izvozvo kuti munhu kana musingachitsiure chinozosvika pakuti munhu anosindimara. Saka Phineas akati no zvakadai hazvingaitike kwaIsraeri. Ndobva atora pfumo rake ndongosvikobvarura tende riya ndobva apinda ndobva asvikobaya nepamusana pemuIsraeri richinobora nepadumbu pepfambi ndobva pfumo raenda muvhu. Mwari akati kuna Moses dai anga asiri Phineas ndandichikupedzai pano. Phineas adzora kutsamwa kwangu. Saka muri kuteere nenyaya iyi Mwari anogona kutotsamwira boka racho rese kana mukasiya chakaipa chichiitika. Because pane pamwe paunoona munyaya dzekunamata idzi kuti mutungamiri abatwa ari muupombo ndo maari kurarama ari. Kazhinji kacho unogona kutozonzwonzi vari kuita zvekuimba kumakwaya kumapraise and worship upombwe hwatangapo. Saka ndinda kuedza kufunga kuti saka nyaya dzacho dzinozoitirwa dare sei iye mukuru atotanga ari apa muenza asiwa. Saka muri kuteere pakadaro mutungamiri akada kusarudzwa ane hunhu hwakadai anenge achifana kuti zvisaitike ndiani? Ndosaka zviri kunzi imimi vanenge vachisarudza vacho munofanira kuti haungarambe uchitungamira sangano raMwari. Kana kuti musi waazviita ari mutungamiri munomutsiura sezvakaita Nathani. Ipapo bvatsu munodzora hasha dzaMwari pamunhu iyeye uyewo paungano. Kotomboti unhu hahusi kuzikanwa stereki asi huri kuzikanwa nemudzimai nevana panoitwa sei? Zvakangofanana because mudzimai kana mouya kuchechi ndiye anogona kutaura. Obvanzi mutungamiri wedei zvinondi Caston. Mukadzi wako iwoga anofanira kuti shamwari kana kuti akutsiureiwo neunhu hwako uya wadi kuramba basa iri kwakanyarara kana iwe watadza kuningirika kuti kuramba wega ndakuendawo kuvakuru ndonovaudza kuti haukodzere kutungamira ichochoka ndokuti inini ndageza maoko. Zvindibve handidi kubatanidzirwa pamhosva yako nekuti chokwadi chaicho kana muchidzidza muchienda mberi zvakadzika nyaya iyi munhu akaita chinhu chake mukamurega akadaro Mwari anokubatanidzirawo mumhosva yake munobva manzi ipapo mese naye. Saka mudzimai anenge aifanira kutanga audzwawo murume wake ameno chero nzira kuna Mateo 8 reka kunonzi taurirana nemunhu kuti wakanganisa iwe kana aramba tora umwe moita vairi muchitaura nyaya imwe chete apa parirwa Mwari. Kana aramba muchienda manje kuungano. Kana azoramba kutsiurwa maakungomutora semunhu asinganamati. Saka kumba taurira naye
Alright. apa pari wrong haungaite mutungamiriwo. Kana aramba ita unodedzawo munhu anoremekedzeka ane chiremererawo moedza kumutaura kuti haungarambe uri mutungamiri. Kana azoramba makuchiburitsa kuungana kuti aiwa uya akodzere. Toda kutenda vateereri patiri kukurukura nyaya iyi. Pfungwa yatoda kuti ibatike ndeyekuti zvivi zvemhando iyi nechinongonzi chivi chese chikasatendeukwa pachiri chine zvituko zvinenge zvichichiteera kumashure nematambudziko anogona kukanganisa family yese. Saka kana Mwari aitsamwira vari kurarama muchimiro ichi, oita machanges aaita even eutungamiri nezvikomborero zvake, kureva kuti isusuwo tikararama muri kuraramika chivi ichi toita kunge tisiri kuchiona. Zvazviri kureva Mwari ndezvekuti Mwari achiona boka rese ane kaitiro kaachaita kekuti kutuka kwake kuve paboka rese kana kuchinja mashandiro aangaite zvikomborero zvake. Saka pfungwa inotaurwa naTimoti yataachiverenga ndeyekuti zveshuwa kuri kwekuti tiri kuda kuti utungamiri hufambe mushe pazvinamato zvatiri kuita, ngatiitei kuti vatungamiri vave vanhu vanobata imba zvakanaka. Musakanganwe toda kuramba tichidzoka paupombo. Kureva kuti mutungamiri kana aine mwana kunze, nyaya iyo ngaigadziriswe iitwe zvakanaka, abate vana vasati vatomboita ngavabva varegera. Alright, yozogadziriswa. Toda kutenda izvino ngatimbonzwa kambo vateereri touya tichienderera mberi nechidzidzo chedu. Why should I feel discouraged? Why should the shadows come? Why should my heart be lonely and long for heaven and home? When Jesus sees my portion, a constant friend is He. His eyes on the sparrow, and I know He watches me. His eye is on the sparrow, oh, and I know He watches me. I sing because I'm happy. I sing because I'm free. For His eye is on the sparrow, oh, and I know He watches me. Let not your heart be troubled. His tender word I hear, and resting on His goodness, I lose my doubts and fears. Though by the path He leadeth, but one step by I may see His eyes on the sparrow, and I know that He watches me.
I sing because I'm happy, and I sing because I'm free. If his eye is on the sparrow, and I know that he's watching over me. If his eye is on the sparrow, and I know he watches me. Oh, he watches me every day and night. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi muhurukuro yedu. Mwari anoregerera mutadzi anenge abvuma. Hatirambei tichifamba nenyaya. Mwari achiregerera azvibva zvareva kuti mamwe maresults, makonsekwensi auye. Alright. Kunyangwe tiri kutoti bhaibheri riri kukurudzira kuti tigadzirise nyaya dzedu. Saka pane pamwe vanhu pekuti vanenge vachifunga kuti hazvisisiri necessary kugadzirisa. Okay. Nengari yekuti nyaya iyi yato yekudhara stereki. Saka ndofunga nekufamba kwenguva zvapera. Nekufamba kwenguva sekuti ine expire nekufamba kwenguva. Saka pane muenzaniso wandakaonawo wemurume ainzi Moses mubhaibheri. Ndoda kuti muverenge kuna Numeri 20 vhesi ya 12. Numbers 20 verse 12. Ipapo Jehovha akati kuna Moses naAroni, zvamusina kutenda kwandiri kunditsaura pamberi pavana vaIsraeri, hamungapinzi ungano iyi munyika yandakaipa. Verengai Deuteronomy 31 vhesi ya 2. Deuteronomy 31 verse 2. Akati kwavari, ndava namakore ane 120 nhasi, handichagoni kubuda nokupinda. Zvino Jehovha wakati kwandiri, iwe haungayambuki Jorodhani urwu. Deuteronomy 34 vhesi ya 4 na 5. Deuteronomy 34 vhesi ya 4 na 5. Zvino Jehovha akati kwaari, ndiyo nyika yandakapikira Abrahama naIsaka naJakobho ndichiti, ndichaipa vana vako, ndikakuonesa iyo nameso ako, asi haungapindimo. Ipapo Mozisi muranda waJehovha akafirapo panyika yaMoabhi sezvakataurwa naJehovha. Mozisi pane imwe nguva anzitaura nedombo kuti vana vaIsraeri vawane mvura. Akarova netsvimbo. Havana kuteerera. Saka ndopanzi naNumeri Mwari akabva ati maitiro awaitaya hausi kuzonosvika nevanhu ava kuKenani. Saka Mozisi akutotsananguro ega ari kutoti zveshuwa ndakarambidzwa. Kusvika Deuteronomy yatozotiratidza kuti akafa enda haana kupinda munyika yeKenani. But mukazoverenga kuna Judhi, pane panotsanangurwa kunzi Mozisi uyu akatozomutswa ari kudenga. But pane chimendi akatombosangana naye yekusapinda muKenani. Mapabata kunyangwa Mwari ari kuedza kupa chidzidzo chipa. Mwari chidzidzo chimwe chaari kuburitsa ndechekuti anogara atiudza kuti izvi musaite. Asi pane kukundikana kunoitika mukurarama. Right. Kana munhu wakundikana anoti iye wadyara kana waita chitema. Chitema chese chadyarwa chinomera, chotumbuka, chobereka michero. Alright. Makonsekwensi. Muupenyu huno uhu uchasangana kana muchero wawadyara uchiburitsa vana vanovava, uchasangana nekuvaviwa. Kunyangwe Mwari akuregerera. But ipapapo pandoda kuti tigadzise panyaya tiri kuramba chitendera pairi yenyaya dzine chekuita neupombwe nezvakadaro. Mozisi paakarova dombo pastor, akakonzereswa nevanhu vaipopota. Sure. Akatokonzereswawo. Ndo vakamushatirisa. Hakuna here mamwe macases ekuti tichitaura nyaya idzi kunogona kuva kuine muteereri ari kutotaura kuti muri kungotaura henyu kudaro. Ini chakazoita kuti ndidai so mudzimai wangu angaenda kunze uko, but kwakuita 4 years
asingafoni kana kudii, saka handina kuziva kuti tichiri pamwe chete, saka hamugone kundipa mhosva, saka ndakazoita mumwoyo. Mumwe anogona kutaura kuti pane zvainetsa kumba. Hakusi kwekuti because varume zvavanoita unonzwa kuti varume vari mustudio havadzise nyaya idzi. Vari kumuteerera anenge aita. Unonzwa achiti hakuna murume ane pfungwa 5 chaidzo anongokaruka angoti ndauda kubuda mumba. Pane zvine zvichinetsa. Hakuna vanobhotora mazwi akadzikira kuti pane zvine zvichinetsa. Hakuna murume akakwana anongokaruka angobuda achidaro. Pane zviri kunetsa. Varume vari mustudio ngavataure kozi. Vasangota kuti he wazobuda pane zviri kunetsa. Saka pandaita sanyaya ndikutoona Moses akatokonzereswa. Pane zvakamuitisa hasha, but Mwari ari kuita kunge ari kuramba achipa murango. Ndaona muda zvinoitika ndezvekudawo Betera, ndezvekuti ishuwa kune vamwe vanhu vanokonzeresa. Ndosaka Jesu akati vanokonzeresa vamwe kutadza zvaive nani vasungirirwe goyo vaparadzwe. Zvisingareve kuti akonzereswa kutadza uyu anobva anze hausisina mhosva. Aiwa, chero wakonzereswa asi chitema bedzi. Saka munenge maane mhosva muri vairi, akukonzeresa newe wacho. Saka zvekuti here munhu haagone kuti toti dare riri kuitwa rechechi. Vari kubvunzwa kunzi baba tiri kunzwa kuti munenge mune mumwe munhu wamakufambidzana naye. Vobva vati ndiani akakuudzai? Mobva mati nyaya yakasvika kwatiri nemudzimai wenyu achiti akambotaura nemi. Vobva vati mudedzei ogara. Yobva yataurwa nemo. Baba ava havagonere. Vobva vati usangoudze vanhu kuti ndine munhu wandakufambidzana naye. Udza maelders chokwadi kuti sei ndakabuda. Vanenge vaine point ipapo. Ndopandiri kuda ipapo. Point vanenge vainayo pakuona kwevanhu. Handito wazvona. Asi zvisingabisi mhosva yavo. Ndo zvinoda kuti zvinzwisiswe kuti Mozisi akakonzereswa nevanhu kurova dombo. Asi hazvina kubvisa mhosva yake. Zvekuti dai asina kuzonotendeuka kuti Mwari ndiregererei, angadai kana kudenga kwacho aisatoenda futi. Ndoda kutenda. Ndahandichifunga kuti pamwe maonero angu anosiyana nenyu. Matsanangura ndopfungwa iri muchidzidzo chedu ateereri. Kuti panogona kuva kuine nyaya dzakakonzera zvimiro zvakwamuri ikoko. But zvakakonzera zvichizozvidairira zvega, iwewo unoramba uine mhosva pamberi paMwari. Zvikuru sei kana zvakakonzera chivi chatiri kutaura chine chekuita neupombwe, vana vakusaidhi nezvakadaro. Zvinokonzera zvakawandisa vateereri, asi Mwari anoda kuti nyaya idzodzo dzigadzirwe dzine mafruits adzo, nekuti imbeu yaitodyarwa pawaizviita. Pane mumwe murume akakonzereswa. Verengai kuna Genesis 16 verse 1 to 3, mobva mazoverenga verse 15. Genesis 16 verse 1 to 3. Zvino Sarai mukadzi waAbhurahama akanga asingamuberekere vana. Iye akanga ano murandakadzi muIjipita wainzi Hagari. Sarai akati kuna Abhurahama, tarira, Jehovha wakandikonesa kubereka. Pinda hako kumurandakadzi wangu, zvimwe ndingawana vana naye. Abhurahama akateerera shoko raSarai. Zvino Sarai mukadzi waAbhurahama akatora Hagari muIjipita murandakadzi wake. Abhurahama zvino akanga ana makore ane 10 panyika yeKenani. Akamupa Abhurahama murume wake kuti ave mukadzi wake. Verengai verse 15 ya Genesis 16. Hagari akaberekera Abhurahama mwanakomana. Abhurahama akatumidza mwanakomana wake waakaberekerwa naHagari zita rinonzi Ishmaeri. Right. Panapa tiri kuona Abhurahama achitora uyo anga ari mushandi waSara. But maverengero amaita iri kuratidza kuti chakaita kuti Abhurahama atore Hagari akakurudzirwa kudaro naSara. Chichaitika? Zvaiita ndezvekuti munyika yavakanogara iyi, vanhu vaiti kana vahosi vakashaya mwana, vakashaya mbereko, vaigona kuti muranda anotorwa, aisatorwa semunhu bamuranda, aingotorwa, aiverengwa pamwe chete nepfuma. Saka aigona kutorwa onzi aite mwana nemurume wavahosi. Asi vana ava vaisava vemuranda. Chero vakazoburana, muranda aitodzingwa kutoenda asina mwana, vana vainzi ndevavahosi. Asi ndopaitoridzirwa tsika dzedze kuti tete kwavakanororwa vakasaita mwana vanonotora mwana wehanzvadzi. Handiti mazvona. Orara nabamukuru kutoita vana. Saka ndo zvakaitika apa. But Bible riri kuita kunge zvinonzi asi Abhurahama anga aine pfungwa idzi. Akatokonzera dzakaunzwa naSara.
akatokonzerwa. Right. Saka ndoda kuti vateereri muchinzwa Mwari nyaya ipa yakazonetsa kumberi kuti Mwari anoti kudii pana Genesis 21 vhesi ya 8 to 12. Genesis 21 verse 8 kuenda pana 12. Mwanakomana akazokura akarumurwa. Abrahama akaita mutambo mukuru nomusi wokurumurwa kwaIsaka. Zvino Sara akaona mwanakomana waHagari muIjipita waakaberekera Abrahama achiseka. Saka wakati kuna Abrahama, dzinga mubatiri uyu nomwanakomana wake, nokuti mwanakomana womubatiri uyu haangadyi nhaka pamwe chete nomwanakomana wangu Isaka. Shoko iroro rakanga rakaipa kwazvo kuna Abrahama nokuda kwomwanakomana wake. Ipapo Mwari akati kuna Abrahama, ngazvirega hazvo kuva zvakaipa kwauri nokuda kwomukomana nokomubatiri wako, uteerere Sara pazvinhu zvose zvaanotaura kwauri, nokuti rudzi rwako ruchatumidzwa nezita raIsaka. NdiMwari akupindira panyaya iyi. Hanzi yakatosvika pakuzorwadza Abrahama. Kusvika Mwari atozona teerera zvototaurwa naSara. Right. Nyaya iyoyo ndokuti ifambe zvakanaka. Zviri fair here. Kubuda kwakaita Abrahama achienda kuna Haga zvaivava muzano raMwari. Alright. Because Mwari anga avimbisa kuti ndichakupa uchaita baba werudzi rukuru, asi rwaiuya nekuna Sara. Vabata. Saka iye Abrahama akateerera Sara achiitiswa zvakashata. Alright. But kuzvikorekta futi kunongorwadza. Akuenda kuna Mwari, Mwari oti zvanga zvagara ari madhiri enyama akaita handisiri mukati maweni. Handimo munyaya. Alright. Itoita macorrection. Ita macorrection. Saka macorrection anorwadza kazhinji kacho. Alright. Saka vateereri toda kutokukurudzirai muzuva ranhasi handei tinoita macorrections kunyangwe achirwadza. Handei tinoita macorrections. Ukasaita macorrections chii chinoitika uri kuchikoro? Isusu maticheda inyora kuti simi. Nepeni yeredhi yaiti simi. Kana zvidzi uzondiona anenge asikare kuti ungomuona achipinda padho. Aiwa. Amashuku kutaura kuti hakune nyaya iri. Alright, saka waifanira uzonoona. Ko ukatanga kunyora weki yemusi iwoyo iwo hanzi simi. Usina kuita macorrection. Bhuku rotenda rane weki yemusi iwoyo pakanzi simi pari padenga watonyora imwe pasi. Amendo maticha ariko mazuva ano. Saka zvazviri kureva ndakunzwa iyi. Mwari panyaya dzinodaitwa macorrection usamirire kuti azoti simi. Hatiitei macorrections kunyange zvichirwadza. Hatiregei kutanga new work papeji nyowani. Iwo macorrections asina kuitwa. Ende macorrections kuitwa kwawo anorwadza. Akasaitwa iwayo ende nevese vari kuona kuti apa panoitwa macorrections zvinoparira boka rese kana kuti mhuri yese. Verengai kuna Joshua 7 vhesi ya 24 na 25. Joshua 7 vhesi 24 na 25. Ipapo Joshua navaIsraeri vose vakanga vanaye vakatora Akani mwanakomana waZera nesirivheri nenguo nembongoro dzake namakwai ake netende rake nezvose zvaakanga anazvo vakakwira navo kumupata weAkori. Zvino Joshua akati, wakatipinzireiko padambudziko? Jehovha uchakupinza padambudziko nhasi. Ipapo vaIsraeri vose vakamutaka namabwe vakavapisa nomoto nokuvataka namabwe. Akani akaita chinhu chakaipa chakazokonzera kuti mhuri yese iparadzwe. Mhuri yakaparadzirwei? Vaizviziva zvakanga zvaitwa nababa. But mujenya payairamba ichiswedera kumhuri yaAkani vairamba vakanyarara. Saka ipapo ndoda kuti mubva maverenga Vakorinde wokutanga chapter 5 vhesi ya 1 na 2. Mubva maverenga vhesi ya 5 kusvika pa6. Vakorinde wokutanga 5 vhesi 1 nevhesi 2. Vanhu vose vanoti upombwe huripo pakati penyu, upombwe hwakadaro husingazikamwi kunyange pakati pavahedheni, hwokuti mumwe unogara nomukadzi wababa wake. Munozvikudza, hazvizaiva nani here kana makachema kuti uyo wakabate basa iri abviswe pakati penyu? Kuti munhu wakadai aiswe kuna Satani, nyama iparadzwe, kuti mweya uponeswe pazuva rashe. Kuzvirumbidza kwenyu hakuna kunaka. Ko hamuzivi kuti mbiriso shoma inovirisa bundu rose here? Hanzi pacheche paKorinde pepaita dambudziko iroro futi mufundisi. Rekuti vari kutonzwa vari kure, vari kutonzwa kuti pachechi paya pakazara upombwe. But vepachechi pacho vachitozvirumbidza vasingagadzirisi
mukutaura kwanhasi vangadai vari vanhu vanogona kutoti vada kumunyepera, vada kumunyepera mufundisi wedu, vada kumufrema, vada kumunyepera. Saka napauro imi nyaya yamuri kusiya iyoyo hamuzive here kuti mbiriso shoma inovirisa bundu rese? Kutiwo kureva kuti kana mukasiya munhu achiita chakashata, hachigumire paari. Chitema chine nzira yekupasa, yekutandavara, yekupararira chichienda kune vamwe. Kune muchirungu anoti zvino influenza vamwe kuzoitawo zvakashata. Saka ndo zviri kutaurwa panapa kuti mukasiya chitema chiripo chinopedzisira vamwe vakoraptwawo futi. Saka zvinodiwa kugadzirisa kudhira nechitema. Ende Pauro ari kuti zvaive nani mutoita dare racho, kungave kuchechi kana kupi, nyaya yemunhu yotaurwa ombobviswa pakati pevatendi. Hazvina kunzi kubviswa chete, zvanzi muisei kuna Satani. Anenge mashoko akaoma. But yazoti hanzi kuti abatsirwe, kuti anonorwadziwa panyama. Nemamwe manzwi mutorise muhedheni, muramwei kuti iweweka hausisiri nhengo pamwe chete nesu. Hatichakutori sehama pakutenda. Zvino vamwe vanobva vana sekunge maita utsinye kana madaro. Hausi utsinye aiwa, asi ndonzira yekuti munoziva kuti munhu panobuda nyaya yake ataurwa kunzi Betera akaita chakati kana kuti Rwodzi akaita chakati, yobva yataurwa, chechi yogara pasi yobva yati munhu aita zvakadai, so haungarambe uri mufundisi, haungarambe uri elder kana zvadaro. Pane kunyadziswa kunouya pamunhu. Nekunyara ikokoka kunobatsira munhu kuenda kunoti Mwari ndiregererei ndakatadza. Takanyanya kutarisana nekubviswa kwakaita utungamiri kuna Rubeni. That's right. Saka pane kutaura kwakadai pastor kwekuti munhu anoti imi vakuru venyu vanenge vari kurarama muupombwe, muri kuzvifambisa sei pakunamata paya? Munobva ati inai don't judge, Bible rakati don't judge. Inai don't judge. Inini ndinongoblesswa nemharidzo dzavo zvekuti munhu anozodizvo. Inai don't judge. Remember kuti Bible rinoti usaone chitanda chiri memumwe uchitadza kuona chiri mako. Panoitwa sei pazvo? Because nyaya dzemhando yekuda kuti dzinzi tiringindi inobva yanzi don't judge. Hakuna asina chitema. Panoitwa iro Bible apa riri kubuda pachena kuti wedu weka nyaya idzi hadzidi kuramba dzichidaro, dzinokanganisa pese. Right. Kutongaka zvinhu zvisati zvabuda pachena. But zvabuda pachena Mwari akutotidhirai nazvo. Kana saa zvabuda pachena. Ini ndo zvandandiri kufunga ini. But pese panoda kukurukirika nyaya yakadai pavatendi kana madzikereke, inobva yanzi don't judge. But uchinyatsona kuti wakomana upongo uri kuramba uchingotaurwa nenharaunda yese, muri kusiyirei zvichidaro? Ko kana kuri kudzimuri panoitwa sei? Ngatipedzei tiri kudzimba mvura. Kana muri kumamisha ukoka, unoziva kuti kune mamwe madziteto ekutoti mukomana anenge achiita tunhu twake, anotombotakura vana vaarita negirlfriend achiuya kuzombovasiya kwatete voswerako ozovatora. Mukadzi ari kumba haazviziye. Zvinhu zvakadaro imi madzitete gadzirisai. Unofanira kutaura kuti nobody tinoziva mukadzi wako 1 unzenza kwete mumusha medu. Kana vachitombobhadharira mwana wako chikoro, chero vabhadhara fizi zviri nani ugare nemari yako yefizi, Mwari anondipa neimwe nzira, because iwe kuti uzondipa wakapiwa naMwari ndo zvinofanira kupinda mupfungwa dzevanhu. Because anabhudhi vese vanetsika iyo zvavanoita vanenge vachiti holiday kakwanonzwa itai munashawo yekuholiday. Saka pachinobva kuholiday chinoenda chatengerwa uniform dzese. Saka ye kana azopfuura nekwaine girlfriend anoti vanzvadzi ndiri kumhanya buruka, anoburuswa moto ombosara patete. Unotozoona panozofa munhu imanje, wozoona chimwana chiya chaweka ndopaunotoona kuti chiri kutouchira tete kuratidza kuti vanozivana kare. Ende pamwe pacho panobva patotanga hondo pamariro ipapo. Saka imi mitete pamberi paMwari mune mhosva nehanzvadzi yenyu yeupombwe hwaitwa nehanzvadzi yenyu. Mwari anokuverengai muri pamwe chete. Ndosaka Joshua akazoendeswa kumupata uyu Akani, akaendeswa kumupata weAkori nemhuri yese. Saka ngatidhizei zvinhu zvakadaro. Saka Mwari nyaya yechivi cheupombwe chikaramba chichiitwa chisiri kutendeuka anochitsamwira. Akabvisa utungamiri pana Rubeni, akabvisa udangwe pana Rubeni, akazvipa kuna Judha aivaitawo chivi ichocho. Asi Judha aiva atendeuka, apfidza chivi chakadaro, akapiwa utungamiri. Ndo zvazviri muutungamiri hwedzimhuri nekumakereke. Chivi chemhando ichi chikaradzwa chabuda pachena asi hachisi kutendeuka. Timoti yabva yatigadzirisai sesangano. Even kudzimhuri nyaya idzodzo ngadzigadziriswe.
dzikasagadziriswa muri kuparira muri yese. Dai Mwari akukomborai vateereri, vapei nhare vateereri vedu vanogona kuva vaine mibvunzo panyaya dzemhando. 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari akuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera. Inzwa remo